Vasukuru vatete muri kufara here nhasi? Ndinokukwazisai mese. Ndauya nenyaya yangu. Ndauya nematopic maviri muzuva ranhasi. Handiti. Imwe yachona inoti kutundisa mukadzi. Ndeipi nzira imwe chete inokwanisa kutundiswa nayo mukadzi chero anozviti haatundi zvekumhanya. Handiti. Ndo topic yekutanga. Yechipiri nechinhu 1 chandinoda kukudzidzisai chamungagona kuita vanhukadzi kuti mugone kusunga kuzasi kwenyu uku. Handiti. Saka ndichatanga netopiki yekutanga. Mukadzi kuti atunde faster kana kuti atundewo chero asingatundi zvake mazuva ese. Ambonzwawo chinonzi kutunda chero uye anoti asati ambotunda mulife make. Iyi yandiri kuda kukuudza nhasi ndeimwe recipe yekuti izvezvi uchipedza kuona ukati baba omwana itai seizvizvi, unonditaurira unotunda. Chinokwanisa kuitwa nemurume wako kuti utunde pamunenge muri pabonde paya. Handiti vamwe munorara nemagotsi, ukadarara nemagotsi ndiwe. Asi kana warara nemagotsi, make sure murume anjaka kusimukira ari pamusoro pako, haachati ndinewe zviya. Handiti akaita kakusimukira kudaro, anoisa nhengo yake mukati mako, asi haisi yese kuti ipererere zvekusvika kumadzinza uku. Muri kunzwa zvandiri kutaura? Handiti haisi yese, inogumira muhafu zvekuti anokwanisa kuita movement pakati penyu apa. Anotora ruoko rake urwu, handitika, obata pane kanhu kari kumusoro kwenhengo yako kaya kekuti ukakabata kudai kanda kasponge so kanoti giri kakako. Handitika anokatora anokabata ikako achishandisa kaguru kake uko anenge achiita zvishoma nezvishoma iye anenge achibodi achikabata achikatambisa. Anokwanisa chero kuita up and down kana kukwanisa kudai so. Handiti achienda side neside. Unotunda, unotosvika pakutunda chete. Chimbozvitraya uone. Handitika. Chechipiri, nyaya yechipiri ndeyekuti ungakwanisa kuita sei munhukadzi kuti kuzasi kwako kusunge uku. Okay, ndisati ndataura. Chii chinokoshera kuti tisunge kuzasi kwedu uku. Ukasunga kuzasi kwako munhukadzi, murume wako anonakirwa zvaasati amboita. Nekuti kune kwakabata. Murume ngaasati paanoisa nhengo yake mukati mako oita kunge ari kuisa musigaba. Handiti ngakuve kwakasunga zvekuti anenge akamanikana achinzwa kuti ndiri kuswisa pasomething. Kwete zvekuti haatokunzwa, haatogumi chero madziro ako aya, haana kana chaanenge achinzwa. Handitika wangofanana nemunhu uya anenge achinzi ane mvura, because ringori gaba, murume haasi kutombonzwa kuti zviri kubvepi zviri kuendepi. Handiti saka chaungakwanisa kuita kuti usunge kuzasi kwako, munoziva maaisi ayaya, unoshandisa maaisi blocks chaiwo. Ndosaka vanhukadzi tichikurudzirwa even kugeza nemvura inotonhora. Maaisi waya unomatora womapfeka kudai anosunga kuzasi kwako kunodzorekawo koita mwena uri nani. Handiti akuzoiti zigaba riya. Saka ngatiedzei kushandisa maaisi. Anorwadza, but semunhukadzi uchida kufadza murume wako imbozviedza. Hazviitwe pese, asi pane nguvawo yekuti unonzwa kuti vedu ndanyanya kushama. Shandisa maaisi wayo. Uye zvekare munhukadzi kana uchigeza, chero uchigeza nemvura inodziya, chero uchifarira kugeza nemvura inodziya nguva dzese, make sure kuzasi kwako uri kushandisa mvura yakadii, yakatonhora. Kuzasi kwedu kunoda kugezwa nemvura inotonhora, inodzorawo. Inodziya iya inotowedzera kukuvhura kuti kuite zimwena. Handiti ndo nyaya mbiri dzandandinadzo muzuva ranhasi.